FRETS chikomana FRETS chikati kana nenhau yanga ichitika mumastreets haningangoiregi yakadero takati aiwazve who will support you in the standing of the whatever you are trying to create. That's why nhasi tirimo mukati menyika yeZimbabwe takadengezera takadai mukomana watora chikaryana mazuva ndichifamba nechikaryana mochiziva chose chikaryana. This is something that is actually part of me. Chinondinakidza chikaryana. Why? Because muchikaryana zvinoitika ndezvokuti munoiswa zvakawanda. Unogona kukanyira maheu, unogona kukurungira gusha mukati imomo, unogona kubikira mutakura. Chikomana FRETS chikati kana muchikaryana imomo zvokwadi nembiya tirimo mukati imomo here tichinda munyika yeZimbabwe akandoisengawo zvakare. Ndivaimbiri vakomana vakava variko kune chikomana speed zvamboita zvekudii nhai chikomana FRETS ndikati hazvina kuipa. Vanhu vari kunakirwa yakatosvika miriyoni vhidhiyo yekuta kwatiri kuita nenyaya yekuti vanhu vari kunakirwa achiimba zvokwadi kuti zvokwadi speed paakanga achiuya wakanga avingei katisatiziviwo. Vanhu ndo vanoziva wakauya kuzotamba navanhu iye waimba shamwari dzake mukatasa waimba shamwari dzake hamozviona dzinova chikomana chamateki chikomana chekusona uye vasikana vanoita zvemadhigongo vanoimba madj nemuimbi hamuzviona zvakaoma. Ini chazondichanira kuti wazotaura kuti zvokwadi vanhu zvokwadi rovira vakavoindavo pavakaenda kupi kumadhigongo pavakasvika kumadhigongo kuya uyu mukomana wati hanzi kwete magorodhiga asi kuti mukomana wakautaura kuti wakaona magweja magorodhiga from gorodhiga to gweja. I'm thinking, how about this? What happened? This was seriously speaking. I don't know. Ichi chirungu ichi. So now, vanhu vazhinji ava vangu vachinakirwa nechimbo ichi nekuseka nekudi uye vanhu vakuti vachiramba vachidzosa. Ina handiwisi ndasingazi kuti kwakaimbwa daira hau itai kuti hau ndatozozviona izvozvo ndikati kuda munoona here zvinoitika vanhu vaMwari kuda vanga vanzi kana womasvika munofana kuitawo maekera iwayo anoitwa nonzi machiiwayo machanding stones vane vachiita kutora kuti zvinonatsa kunakidza vari ikoko vanhu kanhamwe kuda mukomana wangu woconfuse kane kuda kwokuti wawofunga kuti vanhu pane zvavarikuda kuita zvamaspirits vanhu vari kudero mumastreets I didn't know. Vamwe vakataura kuti next time izvo zvinhu zvakudzidzisai kuti kudi vamwe vakati zvinodzidza kuti pausingadiwi usainda. Ini ndochimira manje ndochifunga kuti mozaira kuti zvinhu zvikuti zvinge zvichiitika kazhinji kacho kuona kwokufunga handingangoeka ndasvikaga kuna speed zvinhu zvokuti zvinenge zvagarigwa pasi kufunga ukwanzi kuita zvagarigwa pasi kuda konzi iwe newe ndiyo muchadai chigadzirai pamwe kuti zvinhu zvichafamba sei pakuita zvinhu zvenyu zvamuchange muchiita konzi imimi ndimi vekudepartment vachagashira munhu kupi kuairport imi muchagumira apapa vana chidoya ndo vachange vachikwevana nemota namatai ayaya pasi patira pablas hambozviona mumwe nemwe wanga nechinzvimbo chake chaangaiswa kobva iko konzi imi ndimi chaenda nemukomana wekupi kundodhiraivha zvingoro zvimota chachichitagwa nechingoro checha crash mota handinozviona tabva ipapo wochiinda zvakare pakuti from there imimi ndimi chazana nemukomana wekubhawa kuitira kuti arerukigwe neupenyu. Asi manje vanhu manje vanobva vati imi vanhu imi ndimi makamanyira makamainda kwaari muchitevera muchidii maybe paprogram ndo zvakatonyorwa kunzi from this stage to this stage muchadai hino zvakaenda napama. Asi tinovatenda vakagwa hondo yanga yakakura vana ava hatidi kure vanhema haisi nyore kusvetuka vachiita sei muchimanya mese muchiita zvese it's a program yekuti pamwe vanga vachifollowa hamuzviona manje saka zvina kushata tochiinda panani pane chisikana ichi chekunaka. I don't understand why vamwe vanhu vari kumuita mubhasho mwana we waita sezvo kwani kuti vamwe kuti hanzi hana kunaka mozari kuti beauty is in the eyes of the beholder. Vanhu kana musingagwisisi chaiko kuti chii chinonzi munachurolo kune vamwe vanhu kwanzi vanenge vachiti isu hatidi vanhu vanisa makeup yekuwanda nowandisa nekuti mukatiguma pahembe dzedu inosara zvikoko zviripo vanhu ava vangadira kuti maleya nemaleya anozowandisa isu hatidi izvozvo. Isu toida kuti munhu uri natural munhu asina lipstick munhu asina kana ndauya ndine natural natural katakatobvisa mabraids kuti zvimechane nachuchu
do ine chinzi ndodwa but manje vamwe vanongo vachiti natural yakashata hatidi natural isi toda malipstick toda zvemaweave nemachi zvikanzi no Bhudhi Hopewell chimwe ndokupindira nyauye vakati nema hazvigoni kuti tidero nawe ipo ndeyekuti choice dzavanhu dzasiyana paya zvinochiitika ndezvekuti kuna vamwe vanhu vane choice yekuti vanoda vakadzi vanesa malipstick koita vakadzi vanekasingesi malipstick musikana zvakare kwanzi naDr. Guramatunu kandisingareshi zita iwo ukahwa meso chero ukahwa richiti ukahwa richinyongonyo ukahwa kuti sekuti warazvimba ukahwa sekuti wateiwa gara wamanya kuna Dr. Guramatunu as long as vachioperata muno muZimbabwe kwanzi iwe meso ako achanga achirapwa mahara hamozvona chero ukahwa semusodzi sadei chero ukaona zvimaranga zvaita sekubuda sekudii gara wangomuka wakangonanga kunani kuna dhokta kunoti unotarisiwa meso unoda magirasi nyange usingamadi zvimbotondotarisiwa kudanga usingazi kuti une chigwere chamaziso kana kuti kudanga usingazi kuti eyesight yako yapanhamba ipi gara wamanya kwani kwaDr. Guramatunu nekuti zvazvinoita zvinhu zvokupromisiwa futi dzimwe nguva zvinoti zvikati garei momentum yacho inodzaka ingotongo mufuma uriko kuti masangu ndamboti amboiwa asi aitwe check up amozviona handizivo vamwe vanhu asi ndo zvakadi zvakabva kubhuku raBhudhi Hopewell ndandashuva kuti Bhudhi Hopewell chimwono handichazviziva here vanhu vaMwari saka tiri ipapo zvakare tobva taenda pamwana wekunzi ndeivava vasikana vekuziva maruleya nemaleya amamakeup vari kuhwa godo mukati meupenyu hwachisikana chikunzi wakanaka nasipidi igodo kugwadziwa ijelasi nevanhu vari kuramba kuti mwana wavo wakanaka muri kugwadziwa naye hamozviona ndikati handiziviwo saka ndo nhau iri kunyanya kunetsa uyuwo chikomana ado akati inini peji tinorivhura ati uye izvozvizvi ndinofunga rakara pa 28,000 kureva kuti ndofunga pekupesa hatizoti kuti full stop yebus stop kuti basi stop yekuti hachadi kuindira mberere vanhu haungambovagoni chikomana ado ndo zvatoda kutamba ekuudza chako munhu unonzi munhu hamugoni munhu unongofuma une option yake yekuti ndinoda kuti hazvakati ndoti hazvakati chero isu takati tiriko kumombe taitozviona tichingoti munhu agoni kuti chirungu nesu hatichigoni asi tatiriko tichita kuti uyu chirungu chake chakadii chakaipa asi tiri mundove imo tichitotaura nekuti iko tekinoloji yanaka nyangwe tiri muzvinzinzi nyangwe tiri mumisosoti tine tichionawo zvikuitika maharare hamozviona away but very far hamozviona and also so close hamozviona ndo chirungu chatinotaura isu vamwe vedu vane vasingachigoni hama pabata zvekanangwe moziva here kuti vanhu vazhinji nachikomana chamateki chikomana chamateki ndo chifarira manje tine nharo chikomana chamateki ndiye mejiki ane nharo akati aiwazvo imunoziva here kuti kuna vamwe vanhu vazhinji vakava vachida kuti vange vachiona mukana wokusangana nachikomana sipidi asi vanhu ava vakatokonywa mukana iwo isu totori nane takasvetuka kuti hou zvataita kuti itai hau uye nekupinda muzvingoro nekuti vakarabha mashoulders chakakosha kuti vakakwengana naye pamapendekete vakava varipo vese uye vakaona mukana iwo kuda sei vekunge vachiita mixing and mingling naye nyangwe macelebrity mamwe chai aitya kusvika padhuze naye ungakona kutya sei iwe ukanzi hai wotanga uchazozoti ndopindura chiti chii nekuti chirungu chasipidi hachihwikwi hamozvo choda vaya vanenge vakatongozvagwa vachingochisvisvina hino chekuti unotanga wafunga kuti ndinoda kurya sadza ndofunga kuti ndozvitaura sei kubva muchishona kuchiisa muchirungu hamozviona manje saka horodhani henyu vakomana nevasikana zvenyimi vanhu vanongotaura zvinovoitwa sei zvichapera next week toita mune zvimwe tochibva ipapo toita panhau yekuti Bhudhi Mudiwa Hood tandavasi vako vataura zvakare zitarawo I feel so happy kutaura kuti Bhudhi Mudiwa Hood vakaurora vanhu vaMwari svasvangu musvenepo musikana wakazvinakira zvake wakawanikwa naBhudhi Mudiwa Hood kana zvino manje Bhudhi Mudiwa Hood dambudzo riripo nderekuti vanobva vatsanangura uye netribe yemusikana uyu kuti ndeyepi uye nekutaura kuti haatogoni kutaura chishona nokuti ndofunga vari kuitira kuti kana azosangana navamwe vanhu kumagrosa hamozviona handisi kuti kana vachiinda kumagrosa vanhu ava iye divi ravo kumagrosa ikoko kwavanoenda kana kuti kumachii I don't know hatitozivi pamwe vanongova navanhu vanovaunzira zvikafu mumba ivo vasingaendi kumagrosa handiti isu tiri kuti example kumagrosa akavasangana nemunhu wonzi mukadzi waBhudhi Mudiwa Hood hamhurusi vanhu hatauri navanhu
izvokwana kwanzi haagoni shona unodi inotomutambura nekuti wakakurira kupi muNdebele saka ndowavakaenda kundobvisira mombe ndikati zvakanaka makororokoto zveBhudhi Mudiwa Hood vamakore long time tini tadzoka makagonesa uye imba yenyu yakanaka chaizvo ndozvezvimwe zvinhu izvozvo zvandati regai timbozvitaura toti maFRETS zvokwadi wakaoma musoro wake wakazvifunga nguva izvo kuti zvokwadi komana sipidhi chakavingepi kutanga nakunakura nechibudi hachibudi musoro hachitombobudi hamuzvona musikanewo natural wako ndinongokuti dai uramba wakashinga zvako iwe vanhu vanotaura ungambovagoni patiri panapa takatukwa tinogara totukwa nekwatisingazivi tichitukwa iwe ngoshingirira uriko ikokoko hatizi kuti unoita hako content yei kana ndokutiwo takaona wakatobudawo kumasvutu futi zvinhu zvakanaka ati kana uchata content yamasvutu kana uchadziswa content nayechikomana ado zvinhu zvakanaka hamunozviona wotokapitalize kana amwe imi maopportunity anoyaya pakasiyana zvikanindi mune mangomanya kujaja kuti munhu une character yakanaka kana isina character yakanaka zvikazvebasa rei for the meantime iwe musikana capitalize opportunity yawapuwayo kana zvinouya zvinozoyatotevera izvozvo vanhu vachikutaura zvechisikira by bit zvakasarira muna 2025 isitotaura zvegwendo guno nokuti vanhu makambani mazhinji haadi kushanda nemunhu unenge wakarivira nhema nekuti iye paakanga awana opportunity wakaareva nhema kuti hana murume izvo ndozvokuzobakwa kuti wakaa nemurume izvo zvoita kuti makambani adi avenge kuvenga rinenge riri strong word agone kuzviita distance pakushanda nemunhu kuti unavarevera nhema kuti iye uri single iye asiri single zvikamaida kumunyengera kuti arambe murume wake hino iko zvino zvikasika izvo zvicontent haisi kubhadhara haina kuita so saka maida kuti iye kana mamurambidza iye kuti agare nemurume wake saka mondiudza here kuti izvi zvimainge muchimuchengeta sei izvozvo zvitori nani vamwe vakati murege ariko kuthreesome yake inonami barika kana ronzi threesome zvino zvozobuda here vasikana kana saka munhu une vakadzi 4 unongonzi 4 some uno vakadzi 5 unonzi chi kwande kana kuti 50 some I don't know saka ndozvezvimwe zvinhu izvozvo handiti munozviona manje pakaipa muchanga muchindiona nechikarigana changu chiri sei chikarigana we are there tiriko kuzvinhu zvokutanga zvakatangirepiko nayo natural yakataugwa iyi